Acrylic touch. Killa be. Yap big four inside yap rasbe. Makanisharire musinga ndide maiti ndairarama sei kudai pasina Mwari vakandiya muro andinochema mai vangu varipi vakandirasa ndichimucheche ini andinochema mai vangu varipi vakandirasa ndichimucheche ini amai mweya iwa kanga wamubata wekufunga imimi kundirasa amai zvamakaita zvinondirwadza kukura kwangu kwese amai maiti ndaichengetwa nani chikafu chekudya mai maiti ndaipiwa nani andinochema mai vangu varipi vakandirasa ndichimucheche ini andinochema mai vangu varipi makanisharireye musinga ndide maiti ndairarama sei kudai pasina Mwari vakandiya muro vakaita kuti ndigondongwa Mwari vangu ini ndo matenda vakandipisa musango mune shumba ini andinochema mai vangu varipi vakandirasa ndichimucheche ini andinochema mai vangu varipi vakandirasa ndichimucheche ini amai mweya iwa kanga wamubata wekufunga imimi kundirasa amai zvamakaita zvinondirwadza kukura kwangu kwese amai maiti ndaichengetwa nani chikafu chekudya mai maiti ndaipiwa nani andinochema mai vangu varipi vakandirasa ndichimucheche ini andinochema mai vangu varipi vakandirasa ndichimucheche ini makanisharireye musinga ndide maiti ndairarama sei kudai pasina Mwari vakandiya muro vakaita kuti ndigondongwa Mwari vangu ini ndo matenda vakandipisa musango mune shumba ini andinochema mai vangu varipi vakandirasa ndichimucheche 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 ini Acrylic touch.